Ndakafonewa nezuro nomwana wehanzvadzi yangu akati atetei rarimowo ari muchipatara iniwo hoko aiteiko zvikanzi kwai aenga amwa poizeni ada kuzviuraya nokuda kwei zvikanzi kwai akabata mukadzi wache ane chikomba iniyowe icho charemewa nomujuru kuno ai ndakagomunyepa rarimowoyo kuti raki mwanangu mwana hanzvadzi yangu haikona kumhanya kundomhanya kutotogora vanhu murodhi imbomira uite zvomari yako zvomujoro izvi zvinoda vanhu vakasimba mwoyo kwete kundoti chero waita unotarisa ikuno izvi mwana hanzvadzi yangu ari muchipatara kwaakatadza nei kumutora mwana wevanhu yokomuramba achepa nokuti iye azviurai iye kana apfa iye achitosara chijasadza nechikomba chacho achitofara iye apfa ati kukuku unopfana zvizvizvi zvemujoro izvi kana uri bekusimba mwoyo ungatoswera uchizviurayira mumwe munhu idi ai munhu ungazviurayira mumwe munhu jesu ega ndiye akapfira vanhu kwete kuti opfire munhu kuti zvitodii aita sei mwana wehanzvadzi yangu abatiwa nemweya wechiyiwe asi ndakagomunyepa kuti zvomujoro izvi zvavada kutanda izvi mwana wehanzvadzi yangu zvinoda munhu akasimba mwoyo nokuti wakadzi wamazuva ano wapindiwa nasatani iye akaita nharo ngingingi kunonyasi una ada kusiya sadza idii rii nomunakiro unoita sadzari kupfira mumwe munhu akatadza nei kufundifonera hache kuti vatete ndo zvandiita ndakamunyepa inini natete vache ndakamukanzira kuti aiwa mwanangu zvinoboeka indomuramba utore mumwe mukadzi pano kumwa mushonga izvozvi kuti hakuna ari muchipatara idihwi inini bp yangu yatokwira kunondoita zvekutodini nai idihwi mwana hanzvadzi yangu anzi ari pakoma nokuda kwemujoro iyu munhu ungapfira mumwe munhu izvozvi iyezvi vachasara vachijasadza nechikomba chache vachitofara iye apfa isisu tisu tashota ha kutodini ikoko imubva uita kuwadzitsiyo zvokusvika ipapo kuwadzitsiyo zvokubva usvika pakuda kuzviurai munhu ungazviurayira munhu munhu akapfira vanhu ndijesu chete kwete kuti munhu upfire vanhu kuti zvitodini ungapfire munhu nokuda kwekuti kwai nokuda kwekuti mukadzi wamubata nechikomba kwakumuramba utsvaka vakadzi vakazara kuti zazaza tachatacha vakadzi vazere vasvinu vatsvuku vasvipa vakarepa unondotsvaga umwe ukatoswerera uchindoita kutanga mena mena nai nezvoungapfire izvozvo munhu unei mwana hanzvadzi yangu kupfire izvozvo zvomanga mangazvo kutadza kundozvisiya uita muvhoni pano kupfa kusiya wana izvozvi wana kusara uri nhedha nokupfira mujoro kutodini ikoko nai